Saka apapa imi ndandichikubvunzai vareva kuti mune makore mangani? Chi? 89. Saka anenge achinzi makore mangani wa? Ndomakasvarwa gore ramakasvarwa muri zivi. Asi mongoziva kuti mune makore 89. Chifukunurai mubudiso. Wakachena ka? Uwa sei kuti wakachena so? Towakutoduonererwa. Wopinda muzvishanu ha ha asi wakachena. Saka unga uchiti unogezerepi iwe? Mudondo kupi? Kungondopinda mudondo wotanga kutogeza. Ukaonekwa nevarume vanofamba mudondo. Mudondo manheru. Hauhle. Asi unoenda unogeza nabari wake? Kuenda zveunogeza navo. Kuukawanwa zvinokuwana mudondo. Mudondo kam kuukaryiwa ikoko uchine makava. Unoenda kupi? Wodii kugezera paseri pemba? Saka apa nhasi tikapedza kugadzira makombe echitara ka. Saka guys toda kuvagadzira chitara. Handiti? Then toda kugadzira pekuti ugezere masikati pano takakutarira apa. Kuda kureva nhema kuti unenge uchigeza mudondo iwe. Unozoindirei mudondo usiku? Eh. Sei uchiinda usiku mudondo? Usiku handioendi kure. Ikoko kwacho unoindirei mudondo kundogeza kugadzira pano apa pane seri uko apa pane seri unozoindirei zasi uko? Handingogeza kunoseri. Ndinogezera kuvana. Vana ndovagezesa masikati. Masikati. Iwe ndiwe woda zveusiku. Mudondo imomo. Akudondo handingaoendi. Asi wawachinda ndozvawandiudza zve. Wachinda. Seri kweyo. Ndokwava kuenda iko zvino. Asi paipa wamboti handiti zvawabva wachinja zvapa. Kuchinja mupaka. Sekuchinja kwawandiitira makuseni kuti uku uri kusuka nesipo usiri. Eh. Saka togadzira pekugezera apo ka. Hauchaendi mudondo ka? Eh, tikichazi kuti unoenda kundoitei mudondo imomo. Ko kana pane munhu ari kukuonerera mudondo unoziva sei? Hakuna. Unoziva sei? Ungaona maziso ese? Oh. Saka unofanira kuzora mafuta anonzi chii? Eclear. Oh. Clear yerudzi chena. Ndiyo unofarira. Une chigaba chacho. Gondi pakati uko chipamwe ndogona kuigira kaclear. Unoponzonora here? Unoponzonora. Eh? Shukudzira moto iwe ruvapo. Unochipoda. Unochemeiko iwe? Uyu mwana anochema zvinondigodobora ini. Ha? Chibata, mubate. Unozomubvunza kuti unochemei papa hatozivi kuti unochemei. Oh, saka wanga uchiti unorukwa musoro here? Eh? Aucharukwi. Nekuda kwei? Saka ndokuruka zvenyu. Ubatike vasikana. Ndini ndobata papi papi. Tachitara. Unochiziva chitara here maekere? Tokona kuchera ipapa togadzira chitara. Tidi chikuru chitera. Tatidi kunyanya kuita chikurukuru. Mzaya mzaya. Kule. Ona dia. Naro Karibu tamba tamba. Mupungo uchitoshutuzira ikira. Ichi chinogwadza ichi. Naro basa sogu. Oh, eh. Chakanyanya kuita kumutesvu. Panodarikika apa. Makasimba. Mukasi Naro basa. nayo. Ah, makamu makasimba. Kuisei. Apo pangu wachi. Chitara. Oh. Kozi vatosukira kudondo uko. Afana kuinda. Ah, pamusha pasina chitare. Zvobuda here? Apa mulemon, muorange, mulemon. Upi? Ende sati abva papa pakutsva kuti mulemon nyange ukakura unongozo pashedi panapa. Yoita shade. Eh. Saka plus ngoro iri kupinda yechitare papa. Apa rikurohwa basa. Ah, vakangoti hawo usimbe hwekuita chitare. Ndozviita sei? Vaona kuti pavakwa panapa kutamba. Ko vanhu vari kufunga kuti vanotama nezve? Eh, mune mbiri yekutama kaimi. Eh, hayi mashuwa. Hanzi akona zoti kana pavakwa mozotama. Ah, vanokwanisa kungotaona zizi ramhara kuti Zaya. kutamba. Eh. Ha? Izinenge raite. Raite. Chiuya ucherewo pako apo. Gara pasi uchere. Hauna zambiya here? Eh? Uzisikiti yako uchanyatsa eh. Uchiita uchibvisa mari. Chera uchitenderedza tenderedza uchibudisa mavhu mukati. Inoita kuti ukwese kubva. Chera kumwe kwese kumativi uchiita. Ati pachafutirika kaposi matanda acho atovakwa. Ha? Matanda acho eku eku eku. Ah, totora mamwe ayo. Hatitomboita chikuru izvo. Takutochiisa izvozvi. Mangwa chikaita matanda 4 pamusoro. Apo pauri kunyanya mukombi. Wazokuwa chirida. Saka guys, izvizvi tikuchera makomba ekuti tiite chitara. Ona uko kune mabhaketi ayayo. Ndokuri kusukirani mairuva ikoko. Kureva kuti kuzheu kuzheu ukoko. Ende vakati vari kusuka ikoko vaigona kungokudza matanda mashizha muri kuona I think ndo vari kutosukisa iyi. Mamuchinyepa kaimi. Hayi ndachisukisa nesipo yegreen. Sisipo nemashizha here? Hayi ndasuka nechisaka. Paipa mani mambondirevera nhema. Nyepera. Ko paipa ndasvika ndati muri kusuka nei mukati. Saka mazai wane here Eh, Oh. Saka apa apa imi ndandichikubvunzai vari kuti mune makore mangani? 89. Chi? 89. 89. Saka anenge achinzi makore mangani wa? Handichazivi. Ndomakasvarwa gore ramakasvarwa muri zivi. Handichazivi. Asi mongoziva kuti mune makore 89. Chifukunurai mubudiso. Saka mamuchiti makaenda nemwana kuchipatara zuro akanzi kudii? Kai uchanaka. Hanzi? Kai uchanaka. Chanaka. Hanzi unogara nei? Nyongo. Nyongo. Ah. Ukamupa mapiritsi. Eh, Budisai. Makaenda kupi kuchipatara? ndakaenda kumishini. Kanaka wani. Imi makaudzwa kuti mune makore 89 Namai amai. Ko muri vangani mumba menyu? nguva vatatu. Ko vamwe varipi? Mwariko kumba. Kumba sorry. Mwari kumba? Oh. Ari kuitei? Vagere namai. Saka mukuru ndiani? Mukuru ndini. Ko mwana unoteera nemakore mangani? Iye handichazivi kuti une makore mangani. Kotatu. Handichazivi. Ah, saka chikafu chipi chamunofarira kubika? Iye handizivi kuti Hamuzivi chikafu chamunofarira kubika? Ko chikafu chipi chamunofarira kudya? Sadza. Sadza nei? Nemuriwo. Wei? Wenyemba newerudhi. Rudhi chii? Nyevhe. Wo munyevhe. Saka makarima here kira munyemba wacho? Ko rudhi rwacho? Arudhi gungomera munyika. Saka munoda kumbomhoresa ani izvozvi izvi? Handivani. Vanoda kumhoresa? Nekuda kwei? Ah, oh. Kala yenyu yamunofarira ikala rudzi? Yapa handichazivi. Uchazivi? Ah, zvakanaka. Ko foni yako iripi? Foni handina. Yekomboita? Handina. Shuwa? Unoida? Eh. Uda kufonera ani? Ana mai. Oh, vane foni? Vane foni, ndofonera ana mai. Unoda wafona uchiudza kuti kudii? Ndikati kuri sei uko kumusha. Nhasi wakachena ka? Eh. Uwa sei kuti wakachena so? Ndoda ndakatochena. Towakutoonererwa. Eh. Wopinda muzvishanu ha ha, nhasi wakachena. Saka unga uchiti unogezerepi iwe? Ndachindogezera mudondo. Mudondo upi? Kungondopinda mudondo wotanga kutogeza? Ukaonekwa nevarume vanofamba mudondo? Ndogeza manheru. Mudondo manheru? Hai. Hauhle? Asi unoenda unogeza nabari wake? Hai, ndoga. Kuenda zveunogeza navo? Ko ukawanwa chinokuwana mudondo, mudondo kam, ko ukaryiwa ikoko uchine makava? Ndoenda. Hmm? Unoenda kupi? Wodii kugezera paseri pemba? Saka panhasi tikapedza kugadzira makombe echitara ka. Saka guys, toda kuvagadzira chitara, handiti? Then toda kugadzira pekuti ugezere masikati pano takakutarira. Kuda kureva nhema kuti unenge uchigeza mudondo iwe? Unozoindirei mudondo usiku? Eh, sei uchiinda usiku mudondo? Hausiku handoendi kure. Ikoko kwacho unoindirei mudondo kundogeza? Kugadzira pano apa, pane seri uko, apa pane seri, unozoindirei zasi uko? Handingogeza kunoseri. Hmm? Ndinogezera Kuvana? Vana ndovageza masikati. Masikati. Iwe ndiwe woda zvausiku mudondo imomo? Akudondo handingaoendi. Oh, asi wawachinda, ndozvawandiudzazve, wachinda. Seri kwe. Ndokwava kuenda iko zvino. Asi paipo wamboti handiti zvawabva wachinja zvapo, kuchinja mupaka sekuchinja kwawandiitira makuseni kuti huku uri kusuka nesipo usiri. Eh, saka togadzira pekugezera apo ka. Hauchaendi mudondo ka? Handichaendi. Eh, tichazi kuti unoenda kundoitei mudondo imomo? Ko kana pane munhu ari kukuonerera mudondo, unoziva sei? Hapana. Hakuna? Unoziva sei? Ndongotoziva. Ungaona mazita ese? Oh. Saka unofanira kuzora mafuta anonzi chii? Eclear. Eclear. Oh, clear yerudzi? Chena. Chena ndiyo unofarira? Une chigaba chacho gondi pakati gondiona chipango, ndogona kuvigira kaclear. Unoponzonora here? Handoponzonora. Unoponzonora e chikudzira moto iwe ruvapo unochipoda, unochemeiko iwe? Uyu mwana anochema zvinondigodogora ini. Ha, chibata, mubate, uzomubvunza kuti unochemei papa. Hatozivi kuti unochemei, unogara kangokweva. Oh, oh. Mwari wee. Oh, saka unga uchiti unorukwa musoro here? Eh? Iko zvino handicharuki. Aucharukwi nekuda kwei? Nekushaya munhu wondiruka. Saka ndokuruka zvenyu zvobatike vasikana, ndine ndobata papi papa? Hazviiti. Oh. Asi wakachena, asi kepisi unoida, ha, unoikara. Aiya. Ha, inokufita, pfekako.